zvakakobatana alhamdulillah nemishonga zviripo zvese. Zvinowana mishonga yacho ichirwarisa n'anga iyo mishonga ifanira ichiporesa vanhu. Aiwa zvinowanika kumarobi. Zvazvinoita ndezvekuti ukagara uchishanda muchigayo unorarama upenyu hweufu. Saka isusu kurarama upenyu hwemishonga kana kuti upenyu tingati ndo zvatasikirwa naMwari. Saka tiripo pakuvhika hondo dzakaoma. Saka ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vari kutichengeta. Saka aiwa zviri kufamba. Ndichiona sekuru pese pamunotongobuda video kunyangwe munhu atonzwa kana nedate kuti sekuru vati vari kuuya musi wakati anobva atondifonera futi ndanzwa sekuru vachiti vari kuuya musi wa25 ichokwadi here ende vanenge vachisvikirapo taurira sekuru nyaya ndini mukomarobe hatisi kuzenga musi wa25 ndiwo chaiwo wandiri kuvimbisa vasekuru vese vari kuSouth Africa kuti sekuru Chapola nasekuru Bofu naivo mukoma vemedia mukomarobhani vacho vari kukwira ndege parobert Mugabe airport vakananga kuSouth Africa. So magrupu yese tinongoti tine ropo rakanaka pamazuva atiri kukumbira isusu nekusvika kuSouth Africa. Pane muzukuru akati sekuru kana masvika ikoko makukwira ndege kuti mubve ikoko kwamuri kwamaenda inini ndatiri kuti hamusi kuzodzoka direct sekuru ndichambokumisa iwo day kana 2 days amba pangu toyakabva Cape Town toya kuJohannesburg. So muzukuru yatoti kuti muitiwe 3 days ndiri kukumbira nyasha dzekuti mubatsire vanhu pamba pangu. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala tiri kuenda kuSouth Africa. Ngauya tiri kusangana nayo nokuti mukomarobe ati kunyeperei. Kune vanhu chinhu chichi kana tichitaura madzitateguru tichibira pamakati pematare zvinoita fange zvinhu zvekutamba asi zviri kuyambutsa munhu ari muno muZimbabwe nemunhu ari kuAmerica nemunhu ari kuBritain. Saka tinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala kune vamwe vanhu vanonyara kuyambuka asi matambudziko anayo womubvunza uri kunyarei anzi ndiri kunyara nokuti bamukuru vangu vakaoneka vane bhizinesi vanonyadzisa nokuti vanoshanda muhurumende. So Allah subhanahu wa ta'ala isu tiri kuti ndinovimba kuti even nhasi mukomarobe ndiri kuti ndanonoka kuvata nemhuri takaenda kulaunch. Kune launch yaibuda chinhu chinonakidza kuti mudzimai ari kufunga kuti kune vanhu madzitateguru ari kurapa satanist madzitateguru akudzingana nemweya wezvikwambo azvinevo kuti satanist zvairiko satanist uroyi hakuchisina uroyi uriko wedu isusu wemadzidza edu madzitateguru edu echizezu nechiblandari vari kuroya asi paite chinhu chinonzi satanist. Taiona mavhampaya kudhara chiti izvo zvinhu zvinoitika nezvinhu izvi tikaona fange kunyemba nhasi uno zvakazoseka muAfrica nendau dzekuda zvinhu zvakafawa nendau yekuda kugamuchira. So mukadzi akati ndinoda mabhishopi nenganga isu tinokumbira kuti nganga akasi chinhu chekuti inganga kana kuti chimwe chimuka. Alhamdulillah unoona kuti ndinotenda Mwari kuti vakaita zvavo vakatipa mimi mukomarobe kuti tibude pamamedia takuzikana kuti isusu nganga tinototaura zvinhu zvokuti ngativhei mune chakaipa asi mwana akaenda kuchechi abereki vanotora vana vaoenda navo kuchechi ikoko ndiko kuine ishetwa munhu ari kupiwa ringi uroyi hausi kuti uri mimidzi vana asatidze midzi woenda kuringi munhu uye akusanduka. Saka zvinhu zvinorwadza mukomarobe. Saka alhamdulillah South Africa ndiri kuuya kuSouth Africa mukomarobe kunorwadza kunoda kuti ndiende ndine zvombo zvakakwana nokuti kwandiri kuenda ndinotoziva kuti kuSouth Africa chinhu chandotanga kusangana nacho ndechekuti inyaya yekurara mukadzi achiita vakadzi vanhu yake iye kuita murume iye ari mukadzi ndo chinhu chekutanga ndomba yakapinda futi satanist. Pobva maita izvozvo tichibva ipapo ana baba vamwe futi vari kubva pachiri kupfeka trouser vakuda kuti vaite vakadzi. Saka nyaya idzodzo tikusangana nadzo South Africa. Saka vabereki vamwe vacho vari kurwadzira nezvikuitika nemhuri yavo vabva vati sekuru Chapola ndakakuzwa kuti muri kuDurban ndakakuzwa kuti muri kuCape Town saka sekuru uyaiwo kwedu kwacho kana asati tasvika kwekwe kuCapital City kwekwe ndo kwatiri kuenda. Saka ndenge tiri kuSouth Africa chaiko Cape Town chaiko mozoya nekuJohannesburg. Ndinoda kuti mujekeze sekuru tiri kuenda tese ini ndinenge kuuya kwangu hazvirevi kuenda kunoburitsa vanhu nekuti vamwe vanhu vanogona kuzoti
takanzwa kuti sekuru vari kuuya asi toda privacy yedu zvino kana vachiuya naRobert hatichaenda kunobatsirwa. Udzai vazukuru venyu kuti inini ndinotaura nemunhu anotonditsvaka anoda kutobuda ega unoti mukoma Robert kutondibata bhachi kuti buritsai nyaya yangu ndipo. Isusu tikutotaura kuti mukoma Robert ndase bvunza zvakanaka. Ini tikutotaura kuti vazukuru vese vari kuda kubuda pamedia pana mukoma Robert vari kuti ini tinoda kuti mukoma Robert vakauya tibude pakamera yavo tionekwe. Unoziva ndikakutaurira mukoma Robert ndiri kufara panhau yekuti Bhaibheri reQur'ani iBhaibheri rinotaura chokwadi. Mukuona kandida ndakabata iri lelonchi mukadzi ari kushumira kuti vana vemuZimbabwe, vana vagere muAfrica vagare zvakanaka, varoorwe. Saka mukadzi uyu akaloncha chinhu ichi. Asi vhidhiyo raibuda ipapo nderengi mukoma Robert muchitaura nen'anga. Asi vanhu mapastors vanotuka n'anga. Asi chinhu chiri kuwanika chinhu chokuti mwana ari kupiwa switi, mwana ari kupiwa mazepi. Handiti kana mwana ari kugara napastor, pastor anotuka n'anga. N'anga hazvidi kuti sekuru kana vakapfeka ngundu vatevedza chitendero chedzidzari kwake. Inini ndatevedza chitendero chichichawa chedzidzari kwangu. Inini kana zvakandibata zvinonditumira kuti hakuna n'anga kana kuti munhu ane mudzimu anotaura kuti mudzimu wangu anotaura kuti inini tateguru wangu nemusika vanhu handibone tichizezvo. Saka vanhu ngavanzwisise kuti itutu patiri panapa tiri kushumira nokuti mbuya nehanda vaikumbira kuna Nyadenga, sekuru Kanguvi vaikumbira kuna Nyadenga. President ndakamunzwa achitaura kuti isusu ari muchechi ngativake nyika yedu tiri patiri. Saka mai ava vaitaura kuti isusu ngativake mhuri yedu. Isusu tikabatana muAfrica urombwa wese unomira. Nyangwe madzitateguru yedu yaibata iko zvinozi yaibata munhu aitozvitsvagira ega. Imimi maisumbuka pamwe ndimi bega pasina mudzimai pasina ani. But dasi uno muri kubuda imimi muri kunotanga kubata kamwana ka-ACD, ukubata kamwana ka-grade 1. Mukadzi mwana ari kuzondokura ari musikana paari kusvika 28 anobva kuti wakaishendwa kuchechi kwamaienda naabereki wako, wakaishendwa kunyanga kwamakaenda nasekuru wako. Isusu hatisi kuti nganga ndisu tiri 100% good nokuti isusu wacho tinoziva kuti ndisu takatogara takatoti masatana. Saka isusu tiri masatana asi tinoda kuti titi Allah subhanahu wa ta'ala vadzika nekuburoyi kuti buroyi achiudza mutendi zvinhu zvakanaka. Saka ringi haisi ringi ndemuchato. Handiti sweet ndeyekuti munhu anakirwe nekudya chinhu chakanaka. But sweet haisi yekuti mwana akadya chinhu obva wabvisa miri wako chiti handiti wouya kuti sekuru achaziva. Ndine mwana anondirwadza panapa is a smart guy anogona kugeza motikari anopfeka maglasi. But mwana iyeyo pamusoro pababake havana mari vari kushandira mukoma muningira ane mari. So vakungoitiswa sezvese mwana wake rabedzi pamusaka pekuti baba havana mari. Uroyi wakapinda mumusha. Alhamdulillah. Saka vazukuru nehama dzese dzinonzwa zvirongwa zvatiri kuita panapa izvi kubatsira nyika, kubatsira nyika kwete Zimbabwe chete, Africa. Asi munhu muZimbabwe zvapinda stereki. South Africa number 1 patiri nekuti South Africa ndenge kuda kugara zvakapfara vanhu ngatisewezei. Zvinotaura nyika president kuti nyika inovakwa neveni vayo. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala vakavataurira president kuti vatore mishonga yakanaka. Iwewe kana usingagone kuvaka imba yako, mushonga ukuvakire imba, kuuraya mwana kuneura ropa kukuurayire imba. Inini chapola wacho chaiye handina gona rinojuja ropa, ndine makwenzi yanoyambutsa vanhu. Like mutanda ngozi hama zangu handinyepe kana ndikagara kana wakati kupi nekupi kana wakatoya nechitomba chako chinotochibudisa chete. Handiti ndinotochibudisa chete chinototi tikudzokera kumba kwenu. Ende mwana iyeyo kana manga uchitaura kuti iwewe uchipeche kuti anyore anonyora for 4. Isusu nganga tiri kuda kuti vana vanyore. Isusu nganga tiri kuda kuti munhu ari kuda kuita operation ngende kunoona dhokotara. Dhokotara kamuti toda kubisa ropa. Inini kuno kuti chakupa mushonga unoita kuti drip waiswa nadhokotara zvibatane nemishonga wako kuti iwe uite zvakanaka. Alhamdulillah. Saka isusu tiripo pakuti ngatibatsirane. Kana uri pastor, kana uri prophet, kana uri chi, ausashore basa rinoitwa rinoponesa mwana wemunhu, rinoponesa munhu ari munyika. Nokuti ndikamuponesa muchiganga muno
nekufamba kwenguva akazwa shoko rako wapariza zvakanaka achakutevera iwewe prophet asi anenge arapiwa neganga. Saka ininiwo futi handifaniri kushora prophet because prophet ari kubata basa raAllah subhanahu wa ta'ala ngaaite izvozvo. Asi chenjera kuti Bhaibheri rakataura kuti chenjerai nevatungamiriri vekuti vachitora vana kuvaisa mune zvakashata mangwana muchaona mutongo. Allah subhanahu wa ta'ala vakabvatarira kuti yaumeli kuyama haungode kupinda kudini yeparadise nemweya muswede kusangana neurdu hwakadai. Iwewe uri muprofita, iwewe uri chidomba chekutaura babako, iwewe uri muprofita, uri kukasta nyoka iri kutendera muchechi, wavakire chechi ichocho. Ndosaka vakadzwa kuti Jesu akaparadza Prophet Isa akaparadza mashopu yevanhu aitarisa uhipi. Iwo to uhipi wapinda mudini yedu yatirido, to wapinda mukati menyika, vana vacharorwa maeji yekuti apinde mudzimba vakushaya kupinda mudzimba, kwete kuti ndokuti iye akashata kana kuti adiwe nevarume takamwisa mweya. Isusu tisi takamwisa mweya kuti asadiwe nemurume, ngatibvise mweya wakaipa tivake nyika yedu. Nyika yedu ino ine ufumi, mukatasa Zimbabwe ine zvinhu zvese singatozva kuti muZimbabwe ndatoti mulipuwa. Onai muZimbabwe mune mabhatiri lithium, muZimbabwe mune kolombo masimbi, muZimbabwe mune diamond. Alhamdulillah. Saka ngatinabatire vatungamiriri venyika. Allah subhanahu wa ta'ala nevese vanonzwa tsungu kuti tirambe tichiendera nyika. Ndinokotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndine mwana wekuMalawi akata testimony. Asi vanati kuti Malawi ndio manamba 1 varoi. But Malawi yanovhuma kuti isusu kana takabata chakaipa kana ndasekuru wedu tinovhuma kuti sekuru kuvaroi. Kwa hiyo unorambira baba wako iwo achikushandisa usina murume. Unoramba kuti baba wako varoye. Iwo baba wako iwo une 46 years. Hauna murume kurambira baba wako. Isusu aMalawi tinovhuma kuti baba vangu vanoroya, baba vangu vakabata zvakaipa. Inini sekuru wako akabata nokuti protection yevaiswaga mishonga yekudzibasira. But akusi kuti bachawa yese kana kuti maMozambique kana kuti maZambia ukavatarisa vakauya nejaji vese mugodobona ari pamushini anosevenza stereki. Hatiti so maZimbabwe abuda apa nanga paSouth Africa kondoenda traditional healers ndipei chinhu chinoita kuti ndiite mali quick. Inini chapola wallahi ukati achapola ndiri kuda casting yokuti ndineka bwana kangu ndiuraye ndinoda kuita bali. Andina mshonga wokoma Robert wokuuraya munhu, andina mshonga weropa wokuti ndinokupa machangisi kuti golide ribude mugodi 2 days 3 days mugodi mabzvagiwa vanhu 5 6. Alhamdulillah nganga dzatiri kunzwa muZimbabwe zikutaura ziri kuramba nyaya izvozvo. Iwewo kana nganga inoita zvokurombesa isi kubuda paTV ndokuti chairi kuita chidikade chinonyadzisa. And ini tinoti takazwa mukadzi achitaura kuti muno kuti kukumbirisa kana nyika ichititendera kana maministry inobira traditional healers ichiitira kuti isusu tikukumbira chii. Ndiri kuti mitemo kana tikanzi mwana akatestimona kuti baba vangu ndo vari kutiita chikwambo chichibunda chikabuda pavideo, wallahi Manchester gatore nyaya iyi nokuti abuse iri muzvikoro, abuse iri mune isusu America, abuse iri pese pese. Saka ndakatenda mukadzi uyu akaloncha chinhu chake nesuno paHICC achitaura kuti abuse ari kukumbira mutemo wehurumende kuti utarise kodzero dzevanhu dziri kufira kunyaya yesatanist kubva kumachechi. Isusu vakati tisina mitemo ikoko tichatiza kubata vana zvakaipa nokuti chikwambo cho chikakutaura kuti ndakachiwana kuchechi government ngaite here kuchechi iyo chinhu ichocho chiite zvakanaka ndio abuse yakanaka. Saka takatenda tikati mukadzi uyu yakanaka strike. But ini ndakafara ndikati alhamdulillah ndakagara panapa ndakadazwa kuti achapola nasekuru uyai madzisekuru yese uyai kuno kumutaure nyaya dzenyu. Takataura mukomarombe kuzwa nyika yese kufara mafundisi mabishopi machief. Saka zvinhu zvinonakidza ndikuti alhamdulillah vazukuru vangu ndiri kuuya kuSouth Africa ikoko ari kushandiswa nenhau dzokuti vanhu ari kuda kuita bombe 500 kuSouth Africa aite iye ari mukadzi wobva ati aiwa inini handinende zvekuroorwa ndogara ndakadaro wopinda mene kunoti chii chandipindiwa kuSouth Africa icho chokuti mukadzi anorora akadzani yake. Alhamdulillah ndiononzi ulabichi uroyi chaichaiwa wapachena mwana mudiki ane 16 12 years obva ati ndine handinzwe feeling yekuda mukomana mwana wekupiye udononzi mwana ngaine kuna tete arairwe natete. Saka ndo zvazvizvo ngombe zvandinazvo komaroma.